zvakaitwa nana Owen Mudge zvakambetwa naMawere pajerera muZakom. Izvezvi zvokupa vanhu mombe musapa vanhu mombe. Vanhu vari kuchema nzara, vanhu vari kuchema nhamo munyika. Havati vana kuti vanochema ng'ombe. Unovati akafuka mombe. Unovati akafuka ng'ombe. Pamuri kupa munhu ng'ombe nhasi, ng'ombe dzakambopiwa vanhu pajerera naMawere dzichita zvokusarudziwa. But mese muri maZimbabwe zvoita zvokusarudziwa kunzi nokuti ono weZANU-PF munhu wese akakodzera kudya ufumi hwenyika. That's why muchiona pachinzi kana mwana weZimbabwe ese aronga chirongwa chokuti anoda kuisa project yokubatsira free yokudoneta vanhu, ZANU-PF inoti haugoni kuzviita wega nemhaka yei. Vanenge vachitoti project yavaisa iyoyo, kana ukavarambira vanokuuraya. Ndo umbwa noubenzi une ZANU-PF. Zvatikatona naOwen Mudge hadzisi ng'ombe dzaOwen Mudge, ng'ombe dzaMunangagwa. Hadzisi mbudzi dzaOwen Mudge dziri kunzi dziri kuuya, ndedzeZANU-PF. Muri kupa vanhu mbudzi neng'ombe $400 nembudzi $70. Iyi muchidya matiriyoni, muchivata pakanaka, muchigara pakanaka, murutora muchipa munhu mbudzi. Kana kukauya chirwere izvezvizvi inofa. Gore raperero ng'ombe dzakapera kufa. Changoti area yasvika chirwere chacho chikangotanga paarea dzinopera kufa dzese, unenge uchikwanzi wapa vanhu mombe. NemaZimbabwe muri mapenzi avanhu. Muri mapenzi avanhu machembere nevana vadiki vari muZimbabwe muri mambwa dzavanhu. Ngenda chinda kutirira chinhu chokuti izvezvi kana chirwere chikava chinotorova chichifa ipapo. Hadzina kupiwa vanhu 35 muZakom. 35 pajerera naMawere uyu weMagutu pana Mukaro apo akanga ari MP weZakom. Anga ari MP wemuZakom. Hadzina kupiwa vanhu 35 ng'ombe idzodzo. Dzimwe Mawere watoti buchara wakanga achiita mubucha rake. Ane mashopu kubva Magutu neZaka yese. Mukaenda pajerera zvendiri kutaura panapa, Mawere wanga nemasupermarket mangani. Mawere wanga nemasupermarket mangani pajerera. NomuZaka neBhikita. Nemari yeZANU-PF. Nouoro hweZANU-PF asuti vanhu vanga vachakafukidzwa vanga vasingaoni. Asi tichaizviona kuda tiri vana vadiki. Tichasopota Morgan Tsvangirai. Tichamhanya naTsvangirai. Tichaona kuti uoro wana Mawere. Vana Musundire uyo wepatovani pamhira apa paZaka. Musundire akapiwa ng'ombe dzamaprojekti dzemukaka. Dzikapera kufa akasara nembiri dzadziri mombe dzadziri tema chete, dzadziri dzeprojekti yaendinga itwe yemukaka. Pajerera apo pakaiswa project yamaostrich akauya ari 79 kukafa kukasara 3. Maostrich akapedzira vanhu vangosara dzichidanga riya rakavakwa researching riya.
amene ndoti dzichidanga kana kuti dzichishedi waya yakatopera kuchekwa nevanhu futi torwa ichienda mari dzokutambisa nenyika ipapo munopa project yama-ostrich mujerera hamuna mvura mukanzuro haina mvura kana bhoho inonzi ndeyekanzuro hapana vanhu vanondoteka mvura pamwe chete kuzasi uko pamuzandawe kuzasi kumvura kubhoho kuva muzandawe kuzasi uko but chikomecho chapajerera chachinotengera tosaplaya jerera yese nesendandon hospital nesendandon boarding nesendandon hospital pamusiso nguva yasimidzi pakauya yeimi mbwa dzeZANU-PF imimi zvose nobva zvanyura ngenotaura mone vanhu kwavaya kuvaka vachibva kujererako vachienda kusendandonoko vakateverera chirwizichi muzandawechi vari kuvaka pamusoro pemakuva avanhu imini neZANU-PF ndimuri kupa vanhu pamusoro pemakuva avanhu apo panoitirwa masowa pamiri pacho pari kuvaka vanhu pari kubviswa vanhu kwanajerera kwesoko pajerera pesapo pana makuva evanhu mamwe acho hatomborina kaiswa matombo anakaiswa chinyi anongova matuta amavhu chete pana makuva evanhu vese vaishayikira musendandoni vasina kana transport vongokwebwa vondokufudzirwa kuserikwa kweyadhi yehospital seri koko izvozvi zvipakucherwa mafoundation vamwe vari kutonyudza piki musoro medenya ratategurwa umwe munhu wakashayirwa transport yokudzokera kumusha nenyaya yekuti nyika yakaoma zvendiri kutaura pano ndiri kutaura chokwadi muri kutochera foundation ichindatenga stand uri kuchera foundation nyudza piki padenya romwe munhu nemabhonzo omwe munhu atategurwa umwe munhu kunzi asekuru ndakavaviga kujerera chiande mundovaona kunzi apa vane dzimba mangwana maakuti panapa pane magoritoto imba panapa pagariki panogarika sei nekuti wakavakira pamusoro perinda romunhu asi machaina chete ari kuchera makuva avanhu chero mazimbabwe ninini muri kuchera muri kuvakira pamusoro pemarinda avanhu unozonzwa munhu achikwanzi mumba munondoona munhu achifamba haisi imba yako wakamuvakira pamusoro peimba yomwe munhu ari pasi kwose kwava naEni Richards uku kwose kwava naMasowe munoregerekisa kana kumhiri kwerodhi uku makananga kunana Chiredzi uku munoregerekisa vanhu makundesa vanhu kundovakira vanhu dzimba seri kwehospital kuna makuva evanhu oenda kwana jerera kosoko jerera iye ipapa jerera ndemasabhuku jerera kam machizi jerera pose pana marinda ipapa mangwana kune vamwe vari kutotaura izvezvi kuti mumba munomu tiri kuona vanhu zvendiri kutaura chokwadi tiri kuona vanhu mumba munomu but unotadza kuziva kuti iwe hausi watanga kuvakirapo pane munhu akatovakirwapo aripo. That is not only Chinese. They are digging some graves of our grandfather and our grandmothers. Chakakonzera kuti vakone kuinda kundovigwa kumusha kwavo. Inyika yakamama, inyika yakafa. Nokuda kweZANU-PF. Zvinhu zvakafa zvese muZimbabwe zvisinga function zvakakonzerwa neZANU-PF. But imimi mama leaders ningirikini MP nevamwe vese hamugoni kutaura izvozvo. Hamugoni. Hamutauri chokwadi kuti vanhu vari kuita zvisizvo. Muri kupa vanhu nzvimbo mafenzi pamusoro pemakuva avanhu. Hapana kuvakwa but tangai mandoresearcha kuti muone kuti zvapasina kuvakwa panei ipapo. Kunonzi kana usingadi kuvaka rega totoitengesera umwe munhu.
waivaka imba yaunooneka munhu akamira mukati kana kuwanika ndiro dzigudubudzwa mumba kana kuwana tepi ichivhurwa kwanzi mumba mangu munovhurwa tepi usiku ndakavata hamusi mumba mako imba yomwe munhu pajeri rake ndiri kutaura izvozvizvi vazhinji vari kuvakira pamusoro pemakuva avanhu. It's not a Chinese, it's a Zimbabwean. They are buying some stands and build the house on top of the grave. Marinda iwa wari pajeri hana kana dombo rakatenderedzwa kuratidza kuti pane grave romunhu nenyaya yekuti vaishayiwa. Vakashayiwa. Tinotova nehama tinana sekuru tinana mbuya vakashayirwa mari dzavo dzokuti vasengo vaendwe navo kunyika dzavo kunzvimbo dzavo kuchiberekerwe chavo kwakabvira rukuvhute rwavo kuti vandovigwa pana vamwe vavo nenyaya yeurombo nenyaya yekushayiwa nenyaya yekuti ZANU-PF ndo yakakonzeresa from 1980. But kana vanhu vachitaura kuti ZANU-PF yakakonzeresa munoramba, that is not only Chinese, that is not only Russian. They are mining in Zimbabwe. Vari kuchera dzimba dzavanhu, vari kuchera dzimba dzavanhu, vari kuchera makuva evanhu, guva romunhu nedzimba dzavanhu vari kurarama ose dzose dzimba. Nokuti panhu pakateswa munhu achiemera upenyu, asi imi munondosvika muchichera. Ndotakachiona chero masabhuku kumaruzevha havana respect yavanhu. Where are they learning that shit from ZANU-PF?